ndikukunzwa murume urikutaura wakakura ndirikuzvinzwa wonzwisisa woteereresa murume tsvimbo mutauro James naPhilip haiwa kungoni vakadzinzwa mweya wamwari wakaunzwa chaiwo machokwadi kuzvinzwa here murume tsvimbo mutauro James naPhilip mweya mucheno vakaunzwa asi ukadzokera pagurupu panapa pane maaudience naAonias vekwamurehwa Aonias veBethlehem vatsetsa vakati ndinotenda chinonzi dare raJakobho harina kutangwa netsvimbo mutauro. Ipapo ndo pane big mistake inoparidzwa nevakomana vedu ava vari kuparidza ava. Varikuda kutora tsvimbo mutauro kunge yakava nhanga nyaya. Tsvimbo mutauro hainombova nhanga nyaya. Tsvimbo mutauro yaitoti tadzokorora kutaura matare. Unogodzokorora chiikoyo uriyo uri kutanga nyaya. Vaidzokorodza zvakarehwa nevakatumwa. Vaidzokorodza tsananguro dzakanga dziri pamutumbi mitatu dzakaiswa naManuel ari pamutumbi mitatu vachiti dzidzodzo apa hadzisiridzo. Ndosaka pakaita popular statement pane gomo yekuti zvepo zvinobviswa netsananguro zvisi zvepo zvichidzoserwa zvepo zvichidzoserwa zvisi zvepo zvichibviswa. Tsvimbo mutauro kuva vaprofiti James naPhilip kuti vakabatwa nemudzimu uno era. Aiwa ichocho ichokwadi kuti vakabatwa nemudzimu uno era. Dambudziko riripo mambo. Vangotora mistake imwe chete yakaitwa naamudyiwa yekufunga kuti kana wabatwa nemweya uri muratidzwa kana muprofiti waJohani woda kuzviita mutumwa saJohani. Tsvimbo mutauro hainambotumwa. Statement yekuti tsvimbo mutauro yakatumwa nderekunyepa iroriye. Tsvimbo mutauro vaprofiti vakarwa dare ramambo Jakobho vari vaprofiti. Tsvimbo mutauro vaprofiti. James akaita mazuva achirambira Manuel kuti ndiwaniwe. Nekuti Manuel aiti kana waona kundimisa basa iri unofanira kukonya zita semutumwa akauti ndimisa kuti mutumwa nditi. Asi tsvimbo mutauro yakaita mazuva ichiramba ichiti tiri 12 hatina mazita. Chayairambira inhauye kuti haina kuzadzikiswa. Vaprofiti mambo. Vaprofiti vanenge vasina kuzadzikiswa. Kana uchitaura kuzadzikiswa ndiri kutaura zera raJohani rekuti ukatumwa Jorodhani unoita hapana nokubvunza. Sakusabvunzwa kwaakaitwa naJakobho 1936. Jakobho haana kumboya kuzotsvaga Johani, bvunza Aonias avo. Vati dare raJakobho rakatanga 1936. Vabvunze kuti zvarakatanga 1936 Jakobho haana kukanda masamanisi kuna Manuel nakuna Moses naManuel here. Akakanda masamanisi kuna Johani here. Vabvunza Aonias avo. Ndoimwe mistake yetsvimbo mutauro yekuda kutsvaga Johani. Zvinovakanzi dzimwe dzakazoti ndonomubatira paPlum Tree. Johani akangoti anondibata ndiri pana ane mweya. Akasumuka vasati vasvika, vakasvika paine choto chake chatodzima ari kuPlum Tree. Imistake iyo yekuda kutsvaga Johani kubasa iri nekuti Johani haana paakafera. Imbi yakaburuka yakakwana. Ivo havadi kuti imbi yakaburuka yakakwana because vakanyeperwa naamudyiwa kuti akarasika. Vanyeperwa izvozvo saka vanoda kumurefura nekumutonga. Ndo dzimwe tsananguro dzakanga dziri musangano dzakapa kuti James naPhilip panyama vane kutonga Johani nekuti vakanga vaine zvimakunga zvokunzi akarasika vachidzidziswa izvozvo naamudyiwa. Tsvimbo mutauro mweya mutsvene wechokwadi wakatsura vakatuma Moses naManuel ichokwadi ichocho. Tsvimbo mutauro mweya mutsvene wechokwadi wakanamata zvinongo 5 ichokwadi ichocho. Pamanyepo ndepekuda kutonga Johani mambo. Pane manyepo ndepekuda kutonga Johani apo manyepo zirima rakakura zvekukura zviye because tsvimbo mutauro haina kuvamba dare raJakobho. Yakatonzwa dare raJakobho kuna 1936. Ndosaka abhesta vaigara vachiti ndinoti James naPhilip ndinoti masoja edare ramambo Jakobho. Ndinoti masoja akarwa dare. Imi kana muri masoja akarwa dare munenge muchirwira nyika napresident. Saka mamugona kuti muri kurwira president Johani motanga kuda kuti kuuya kuzotonga president. Munenge muri masoja anozoiswa mukoti, military court. Munozotongwa zvakaomarara mbude mujeri. Ndosaka vamwe vakafa kusarafisha. Vamwe vakafa pomba hanzvadzi. You have to be very careful nekunetsana napresident. Vakada kutonga Johani. Saka vakasangana nazvo. Tsvimbo mutauro haina
Icho chinotara munhu asina kuzadzikiswa. Ndosaka vakati zvese zvinenge zvaunzwikwa nemuprofita ngauye nazvo padare apa. Zviusanganirwe nevaroti nevaratidzwi. Zvaireva kuti havana kuzadzikiswa, havazi vakatumwa. Munhu asina kutumwa haatonge Johani. Unomutonga nezera ripiko usina kuzadzikiswa? Johani risuti yakaburuka yakakwana ikatsipika mudzimu nemashavi. Chimbomutaura havana kutumwa vaprofiti. Ndosaka vaitotumirwawo vamwe vaprofiti kuzovatsuura. Sekutumirwa kwavakati wamuprofiti Dhasuwesi weGuruve. Akati nguva yenyu yemunamotopani yakwana chiburukai. Vakashora vakati hatiudzwe kukwira kuburuka pagomo nemutande. Izwi rikavaimbira nechunika yeGuruve. Mandiedza mutande, mandiedza mutande, yai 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 wandiedza mutande, mandiedza mutande. Zvino kana uchiti uri pamunamato uri right uri pachimomutauro Dhasuwesi anzwa mweya wakaipa iwe wosara uchipomba. Isusu vana Peter vakachenjera totoda kuti ndiwo wangu wabatwa nerima. Chimbomutauro zuva raina kugara wakabatwa nerima. Hapana chimbomutauro inobata hanzvadzi kupomba, hakuna zvakadaro. Totodzidza kuti wakanga wakagarwa nemweya wadherire, mweya weupombwe wegwete kwete. Kutadza kunobata vatorwa unobata hanzvadzi yako. Tokatodzidza Dhasuwesi anga aine ngoni. Dhasuwesi akanzwa ngoni. Dhasuwesi akanzi naJohn Ferris, iwe kutadza kwoito unofanira kuti udzore masangano. Aimuti John Ferris ndaamanuwere ainamata Guruvo. Zvinoreva kuti Fearless ana chaanotya. Ndamuziva uyu ndi John Ferris ndaamanuwere ava. Vachitaura mukadzi aibarwa nengoni vainzi aizwi nekuti vaiti ndinonzwa izwi aJohn Ferris. Vakaprofita Dhasuwesi vakati uyu muprofiti zvede asi atadzira Mwari kuti ndimuregerere ngaanodzora masangano. Dhasuwesi umwe chete iyeye ndiye ainamata sangano kuGuruve. Vakazobuda naPius vainzwa Peter. Pius ndiye akati kuna mambo Max Gempa uyu ndi Elijah achazadzikisa basa ne12. Mambo Elijah mazuva abatwa nemweya ari chipotera achimba ndinonzidza munetsa mangwana muchandiramba, ndinonzidza munetsa mangwana muchandiramba, ndinonzidza munetsa mangwana muchandiramba, ndinonzidza munetsa mangwana muchandiramba. Pius akati mwana ari kuimba mukomana ari kuimba vhesi uro ndiye Elijah uyu achazadzikisa basa ne12. Ahu Pedro tiri muPedro rake Cyrus, ahu Pedro rake Cyrus. Ndizvo akandituma ini Peter ndine 12 murushanga muhigh stage tichinokunubura guva ramapondera tichitonodza mweya wedzimu renyika yakakaisa sanayemvura ababa vachikomborena pasi muvhu kuti vana ava takavarwira tichipondwa nemabhunu vakatisiya. Hainaye Elijah akati ndaunokumbira unonyengetedza ababa vako iwe unokunubura guva ramapondera mvura inaye munyika mako. Yakanara ndichiburuka murushanga, yakanara ndichiburuka murushanga. Ndakasangana naDesire pamashops ndakamuudza kuti Peter uya nemvura munyika mako. Uda kuti taurira zvokunotaura nemasegemba ana mweya rubbish, kutaura kwazvimashavi zvikomana zvipfupi zvinokikira bhora kwamadokero zvine tsafu huru. Kuna zvimaChris Finja musangano rapindirwa nezvimaChris Finja zvine zvimiviri zvemaGideon seri zvine maoko anenge makumbo anenge maoko zvinokikira bhora kwamadokero oda kudzisa sangano naJohani Masowe kuti chimbomutaura kuJames naFilipi aya vatumwa. Vakatumwa kupi kwavakatumwa? Sei kana vakatumwa isina kusashandurwa from Johani Masowe kuti chimbomutaura Masowe? Inhori toto kupfakanya kwehonye kwakanzi naBesta Sabionas Kokosa Korinda.